haleluya. Vakafara chete haleluya. Mwari verugare ngavakudzwe. Tasvika zvakare rimwe svondo tiri tese, hatisi kuchema, hapana afirwa, tiri vapenyu. Kurarama, simba rekurarama kana kufa hazvitore nguva kufa kwemunhu. It's just a matter of seconds. Munotoona kuti upenyu hwatochinja. Asi Mwari vatitira zvakanaka. We are all alive. We have an opportunity to be blessed. Hakuna anoropafadzwa ari muguva, unoropafadzwa uri mupenyu. Saka kana tamuka, Mwari vatipa mukana wekuti tichiri kuropafadzika. Amen and amen. Ngatimutendai Mwari vakadai. Kungovatenda nechipo cheupenyu nenguva yakadai yekurarama. You see, ukafirwa, vakakutenderedza vanokanganwa mukakupedza burial. Asi wewe wakafirwa unogara neronda iroro kwemakore nemakore uinaro. Saka kana Mwari vari mubatsiri vedu, patinonyengetera ngatinyengeterei tirege kufirwa nevanhu vasati vaane zera rekufa, kutera kuti mazuva edu ekurwadziwa arege kuita aite mashoko. Amen and amen. It's not kufaka kana muri vapenyu. It's not something that you normally think of. Unotozoona zvaitika kuti all right, I can't reverse it. Saka patinonamata, let's not take for granted the gift of life, the gift of walking, the gift of eating. Kungomuka uchifamba, ukaiswa pamapambazi. It's very irritating. So kana tichiti ngatinamatire imwe yawerufu, ngatinamatire accidents, ngatinamatire kufamba, kumune mumwe munhu anenge akakutarisa asinganzwisisi kuti saka uri kumbotaura nezvei. You see what I'm saying? Anatofunga kuti uri kuita drama kana kuti wapererwa nezvekutaura. But it's very, very irritating. Ende unenge uchitonyatsoona kuti zveshuwa simba randaifunga kuti ndinaro handina. Muri kunzwa ndedzera? Unenge uchatsoona kuti simba randaifunga kuti ndinaro handina. And this I can't control. Ndo reality iripo. Kune munhu anokutarira yamamanana. Saka patinoti paya ngatinamatei, don't be an spectator. It's so, pane zvinhu muupenyu zvekuti zvikaitika unonyatsoona kuti zveshuwa this moment handina zvandikukwanisa kuzviitira ndega, ndakufanira kuitirwa nevanhu. Zvinhu zvekuti ndinonyara izvi rugare. Murume mukuru unogezeswa pane vanhu, vanotanga vachikuvhara dhoo kusvika vangokugezesa the way yatinoita vana munesu, vachitotaura vachidaidzira kuti ndigire mamwe mawaipa kureva iwewe. Saka patinoti paya ngatinamatei, ndinotorevesa kana tichinamata ngatinamatei vanhu vaMwari. Kuuya kuchechi wamuka uchifamba wega, it's a very, very big blessing. Tisati taura zvedzimotikari, tisati taura zvedzimba, tisati taura zvezvimwe zvinhu. It's a big, big blessing to have. Kufamba uchienda kubhathroom wega uchiti tada nemakumbo, it's a blessing. Dzitori nyasha. As I speak, kuna anochingwa mapambo izvezvo. Musha wese uchisa pagroup, especially nekusarongeka kwaunako, unoitirwa musha wese kuti mapamba akupera pagroup rine vanhu 25. Ndine 100 rand,
ndine 50 ndine 80 yerusvondo wani yakwana tengera iwewe mapamba kana takunamata Mwari nezvatakaropafadzwa nazvona Mwari ngatirevesei tirege kuwana pamwe patinotama shortcut because nzira yekurarama inoda nyasha kudarika zvimwe zvinhu zvese zvatingafunga nezvazvo. Ngatimbomirirai Mwari maoko nemukana wekumuka nemukana wekufamba nemukana wekumira uchigona kuzviitira zvinhu zvako wega. It's a blessing. Ende kana muri baba kana mai kana marwara muchipatara ari pajuti ndiani kuchinjai. Hazvina basa kuti mukomana, hazvina basa kuti musikana, hazvina basa kuti ndimai. Saka it's one of those things. Kana makunamata iti Mwari chengetai upenyu hwangu, Mwari ndibvisirewo mazuva ekurwadziwa, Mwari ndibvisirewo mazuva emisodzi, Mwari ndibvisirewo mazuva ekutadza kuita zvinhu. Even kana ndakuenda kumusha, Mwari ndipewo nyasha. Nguva yekuenda kumusha yakwana ndingoenda ndisina kupfuura nepakanyanya kurema. Manzwa zvandiwedzedzanangura. Saka patinonamata I see unotonzwa mumwe munhu achiti handina chikonzero chekuendera kuchechi, achifamba netsoka dzake ega achizvidyira. It's a big blessing. Ndangoda kurangaridzai kuti hakuna munhu asina chekutenda nacho Mwari. Muri kunzwa hakuna munhu asina chekutenda nacho chii Mwari. Kana tatongomuka tikafamba even paine zvinoda kugadziriswa asi mukana wekutenda Mwari nezvekutendera Mwari zvichiripo. Amen and amen. Vangani venyu vanoziva kuti kungowana emiu yekudya, kungoti sadza riripo, it's a blessing. Kungoriwana kuti ndamuka tine chekudya, it's a blessing. Izvo zvekutaura kudai kune munhu ane nzara asiri kuziva. Ndataura nemwe hama during the weekend akati munhu wandinogara naye anodzoka manheru ndopandinodya. Makuseni achimuka akuenda basa unobuda okiya dorari. Hapana lunch, hapana breakfast, hapana bathroom. Anokiya dorari. Iye anoswerawo achingofamba-famba. Kana nguva yekudzoka kwake yakwana otaimira unogara. Life is not good to everyone. Pane mamwe mazuva atinofanira kunyengeterera vana vedu varege kumaona. Regai ndidzokorore mazuva aya. Pane mamwe mazuva atinofanira kunamatira vana vedu varege kupfuura napo. Nevana vakura vari kundinzwa mateenagers. Kumuka shuga iripo, it's not a privilege, it's a blessing. Kumuka chekudya chiripo, it's not a privilege, it's a blessing. Ngatidznamatei Mwari atibvisire mazuva anorwadza arege kuwanikwa muupenyu. Kune mazuva akawanda ekuti tikaregera Satani akatora mukana akapfuura nepatiri tinorwadziwa. Rimwe gore ndakaenda nonzi chihospital iri muna 14th Avenue, Flora Hospital. Handisana ndakakwaridza ndaumbekurangaridza kuti une nyasha une chekunamatira uye une chawawinga muchechi. Ndakaenda kuFlora Hospital ndichinoona one of our members then. Ndasvika ikoko pakauya mota yakanga ine mumwe mukomana nemukadzi wake nadrive. Saka achisvika paFlora Hospital mai vanga vari juu, mvura dzanga dzaputika. Vavanzi muFlora kana musina mari private hatiatendi. Handiti saka uyu driver vati wewe chiti pakaenda mbokubvisa kuFlorida kusvika pano, akati handina mari. Driver vamusiya. Amusiya ipapo nemudzimai wake. Ndichibuda ndakamunzwa achitaura pafoni, mai vachingarangara vachichema. So nekuda kwebasa rangu I will not walk away. I stood there. Ndikamubvunza ndikati chii chiri kuitika munin'ina? Ndara sedzandiita iyi nhamo yakaoma. Kati wanetswa nii? Anzi vatezvara vakandiramira mwana wavo ainamupa pamuviri. Handina kana sendi mukoma. Ndakurira
kuregireta kuti ndakambomupirei pamuviri mwana wevanhu pamwe dai akaona mumari naye asina kuzotambudzika kudai inhamo yemukoma pakaipa ani mukoma naurombo wakaipa zvinhu zvisina kumira mushe muri kunzandira inovachiona handisina what I've only do kwakungomutakura kwaunomusiya kunonzi muchiku coronation naena coronation neturuzivo twekushanda basa ndakaona kuti mwana akabricha that's why dumura rakadai ndisina kushumbira bara rakabricha rakadai so ndaiswa kuti abatsiri mudisikavana zvinhu zvekukurumidza. Unfortunately he lost the baby and the man. Why? Akanga asina mari, akanga ari mudiki, arapirwa mudzimai. The time yatakazoedza kumubatsira uyo anga aremerwa kare akada kugumira kuma4, that was 11 a.m. So pamwe pacho uri mubereki uri pano auoni chikonzero patinotinamatirai vana chekuvanyengeterera kuti Mwari avabatsire. Muri kunzwa zvakuitotsanangura pane pakawanda patisingagoni kubatsira vana vedu patinoda kuvabatsira nepamwe patinoda uchenjeri patisingafaniri kuramba. Dai vabereki vemusikana vasina kuramba vakava vanhu vakuru pamwe dai vakachiseva the baby and the man vakaseva mwana nemuzukuru. Saka kana vakunamata chinhu chinonzi wisdom chakakosha kunyengeterera. Muri kunzwa kana vapiwa vana chirega kungoti ngavakure iti Mwari nditibatsirei kunzwisisa marerero. Muri kunzwa zvandinotaura ndibatsirei kunzwisisa marerero. Muri kunzwa zvandinotaura ngatinamatei vari pano kana uri mubereki Mwari ngaakutendere kuona vana vachikura. Muri kunzwa zvandinotaura enokatarisa mwana yanenge arama anenge abuda mune certain family ine certain structure because mafamilies ariwewo coordinated haaite unhu hwakadai. Muri kunzwa zvandinotaura vaiti vabereki vemukomana dzaiti hama dzemukomana dzaiti hama dzemusikana iye mwana we akashaya sei wisdom. Pane zvinhu zvatofanira kunamatira zvakawanda zvatinoti tikapinda muspiritual world tikagadzirisa mazuva edu ekumberi anonaka. Iye mufana anga asinawo kana mufundisi wake kana chechi iri supportive. So I'm saying patiri kuuya kuchechi ndikuzva kuti vakachamira tisokaiti tikungadzimirawo kwakamira vanhu kugara. Ndiri kuti kana tawana mukana wekunamata ngatinamatire mazuva ari pamberi. Kana tauya kuchechi ngatiisei mazuva ari pamberi pedu pamberi paMwari isu nevana vedu. Chimbozvinoberera maoko uchigara pasi. Regai ndigamuchire madepartments ose anomiramira anouya eni kuzoti basa raMwari rifambe. Isu vamwe tisati tasvika special mention to praise team pamwe chete nalida vanga vachitibida kuinga session. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Ndigotendawo baba mutwasekwa nekucheya kwakanaka pamwe chete naamai nasekretari vezuva ranhasi. Mwari akuitirei zvakanaka. To the youth committee, I want to the youth board, handisi kuti kune chinhu chakadaro here ndiri kumbodzokorerawo sekutaura kwazvo nevaridzi vazvo neyouth yose. Thank you so much for doing good. I can see there's desire to work. Baba namai manini, we are ever grateful. Mwari akukomborerei akuitirei zvakanaka. Nevamwewo vakaita basa risina anoona kubackground. Kune vamwe vanoita zvisingatendeki pamberi pevanhu zvisingaoneki. Mwari ngaakuropafadzei akukomborerei muzita raJesu. Haleluya. Mwari aramba achikugonesai naye zvitiitire zvakanaka. Mangwanani anorigai tikavara kavara tiende pamaprayer time atiri kuisa. Ndokumbirawo zvekuti kana uine nungo urege kuchuza time slot. Kuna mati haugoni chirega kunyepa. Handizve kuna mati hako hausati wakugona chirega kunyepa. Kana wati uri kumuka 30 minutes idzodzo be awake. I'm against munhu anoti up ovafika musoro. We are not hatisikuita zvedambe, hatisi kutamba, tiri kutsvaga vanhu vari
vakamira nebasa raMwari for the kingdom. Kwete vanhu varikuda kufadza meso evanhu. Mazwa hapana kwaunoroverwa shamhu. Vanhu vane problem ma-departmental heads, church board ne-intercession. It's a must. Kana uri intercession usingadi kuita ma 30 minutes time, exit, delete group, unojoina muna January. Andiya asi kuvanhu vari ku-ladies, ku-men's fellowship, ku-youth, hamuna chikonzero chekunyepa. If you are not ready to be in a chain prayer, don't just pick a time slot. Andiya kune vanhu vane tsika yematarenda yekuti akapiwa tarenda anobva ariiga basi aarishandisi. We really need women and men in our young, our YPU to be active in prayer. Tinotorevesa, tiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuda kunamatira chechi. Kana wati 30 minutes, be awake. Ibva pamubhedha, enda unopfugama, usanamate uri pamubhedha. Pausingazoite amen. Andiya hauzuti wakatanga rini kunamata uye wazopedza rini. Hatisi kutsvaga mhando yevanhu vakadaro. Andiya tikava nevanhu 30 pachechi yese vanorevesa, tinenge taropafadzwa kuva ne100 mbavha. Ndaitarisa one of the status yandakaonawo. Ndinocheka mastatus evanhu ndikwanisa kuparidza uye ndione mbavha neunhu hwevanhu. Zvaunoposta zvakaenderana nepfungwa dzako. Usanyepe kuti uri disguising vavengi. Iwe ndiwe muvengi wacho. Ndakaona mumwe munhu akaita status yakati, and I quote, if you play with 3 rich people, you are the 4th rich person. If you play with 4 wise people, 3 wise people, you are the 4th wise person. If you play with 3 idiots, you are the 4th idiot. If you play with 3 thieves, you are the 4th thief. Zashamari yangu ipfambi chaiva hamufundisa muzivi. Madira ake vari wazombokonekta sei nemunhu akadaro. Shamari yangu chidhakwa chaicho chinomwa doro kuswera ari pa connection yenyu iri papi. Inini mfundisi ndinofarira kutamba nembavha so. Mweya unoswembedza pambavha. Ukaona teenager musikana achifamba chipfuwa chiri panze kana kuti mazamu ari panze, it's only hunhu hwamai huri kuonekwa pamwana nekupusa kwababa kuri kuonekwa pamwana. Saka kana mwana mudiki musikana akashama, 1 ari kuratidza hunhu hwamai, 2 ari kupupura kupusa kwababa. Nekuti mari yacho vaishanda baba namai. Saka haana confusion mwana uyu, ari kumanifesta unhu hwababa. Azosiyana ne23 years old anoenda kubasa, uyo ari kumanifesta unhu hwake. Asi ukaona mwana ane 13 years akashama, mai vada kuti zvitika zvavo zvionekwe, asi vanonyara vanhu vanobva varatidza zvemwana. Baba vanenge vakapusa. Saka combination yevanhu vari iri kumanifesta. Don't tarisa pasi. That's the reality of life. Ini pandakarerwa nababa vangu tama form 3, vakomana vaikuda vachienda kumahostels. Asi waizoti ukabatwa uri mubereki aidairwa kuchikoro. Pane musi wandakafunga kubuda, vandaitamba navo vachikuda, ndikafunga kuti wakomana murume uyo akauya pano. Ndikanyatsoona kuti I don't need to attempt this, it's hazardous to health. I stopped. Because murume airova munhu zvekunyatsoziva kuti kunorohwa munhu. Kwete zvekutamba izvo, waiyatsokuti vamutarisa sokuti but ndibaba vangu chaiwo. Saka
vanoteerera mazuva ano vane social media, but mwana agoni kunzwa social media kudarika baba vake. Mwana agoni kunzwa radio kudarika baba vake. Saka mukatarisa kuti generation isusu tigere pano nemasutsa atakapfeka tiri kupupura vanhu vari kumakuva, tiri kupupura vanhu vakati rere. Muri kunzwa zvanoita ndo vatiri kupupura kugona kwavo. Anditi isusuwo kana tazozorora taana soro jena, taakudzimba, taakunzi vana sekuru, kana kuti taakumakuva takamira kurira kwehwamanda, ndo pachazoratidzwa wisdom yedu. Nekuti wisdom yatiri kushandisa nefoundation yatiri kushandisa ndeye vakatitangira kugara. Pane mavhauga words inini up to now ndigoni kumadzokorora because handambohana baba vangu vachitaura kana mai, but ini kana muchimboataura matodyara izwi iroro kumwana harichamuremera. Harichamuremera kureva kuti language yakuenda kunext generation yadyarwa newe. Mukatsama munotaura sei? Hamuna zvamusingatauri pamberi pevana. Matodyara mbeu ichamultiply kuenda kunext generation. Asi zvikakuremera madyara chakanaka kunext generation. Izvozvi vanhu havachadi kuita ameni pandambotaura kuti munhu akaminura ari kupupura ubereki, but ari kupupura vabereki because mari yatenga. Shuwa unopfekedza mwana wako mutineja ari 14 years bhamshoti kuudza varume vane mari kuti kaibva damurai. Wapedza uye pamuviri kuti Mwari mandirasi, iwe ungazvichengetera. Haunomusiya dhoda akavhurika kuti ndamira. Mazvaza kuwedzedzana mura. Saka vabereki vari kupinda pano paRudaport Assembly. I insist, handina mwana Sunday school kana mumateenager anopfeka bhamshoti. It's from the other world, not from this Christian community. Kana wana mkaka, hauchadyi nyama, hausisangani mumkani. Regai kunamata sande, mohetuka sande manheru. Ukaona mukadzi mukuru anopinda pano achifamba zvidya zviri panze. Chipfuwa chemunhu chakasiyana nechemombe kana chedhongi. Pane chikonzero chatakanzi chivhare, chiite chiremera, chako hachisi chedhongi. Dai Mwari vaida kuti chipfuwa chako chifambe chiri panze, vakakuita dhongi kana mombe, but uri munhu kureva kuti chinofukidzwa. Ukazoona akashama kuti uri dhongi here iwe, kuti haasi madhongi nhasi, unenge watorevesa. Chemunhu chakanzi chinovharwa, chedhongi. And even mombe ikapfuura apa hapana munhu anoona chipfuwa chemunhu, but chemunhu ukaona chakashama vanhu vanongombotaza. Even nevavhangeri why? Pane disorder. Unokubva apa kunosvikapo uchisofari unenge wadhonza iri kanaini. Ipapo unozoona vavhangeri ukati vari kunamata nyamisirwa vari kuona mashura. Usatadzisa vavhangeri kutarisa kuna mufundisi. Asi vabereki, I repeat again, tengerai vana hembe dzinoenderana nekuti
fashoni haina kuipa, asi ngaipupure kutenda kwenyu. Manzwa zvekutotaura. Shuwa vamwe venyu munoona, ndoziva kuti munoona idols. Ukaona munhu aine wivi nendebvu, right? Pane paripo here baba? Kuti une ndebvu wobva waita wivi. Zvinobuda zvakanaka. Wobva watora tirauzi iroro rakapfekwa nemunhu ane ndebvu newivi wotengera mwana wako wati. Komweya iwoyo ukamutera zvimwe zvacho zvinodawo kupinda munzvimbo dzomweya mubonzvera. Ndofunga wanazvinzwa, asi ndofunga wanzwa. Nevana vakomana mateenagers ndibatsireiwo. Ukaona wakapfeka tirauzi rinofarirwa nemunhu akadaro, uri kuti mai kandero musatarise mwana ndiri kuparidza. It's very good to be fashionable, but kana takunamata Mwari pane zvimwe zvezvinhu zvatisingachakwanisi kuzoita. Muri kunzwa zvirikuedzotsanangura. Imbobvunza Mwari padhuze newe kuti zvine chekuita neni here izvi, kana kuti ndakatendeuka kare ndikapadarika. Alright, regai ndisimudze blessing girl auye kuno. Nenguva pfupi blessing girl ngaakurumidze kuuya kuno. You can stand on my right. Regai ndisimudze zvakare Primrose Kabasa urikabya. Auye kuno. Bomberera maoko achiuye. You'll come to my left hand side. All right. Muswa 8 July, 1 week before that one. Koma blessing vakarora vakabvisa pfuma vachibvisira Primrose saka tivapemberere timbovafarira nekuita chinhu chakanaka zvakadai. Akaita zvakanaka. Saka mukavaona vachifamba vese, kwete vachigara vese, vachifamba vese vanenge vachiita kuti tigadzirise next stage. Akanorora mukomana kabvisawo mari nemutsindo. Murikuona sisi vari kufara. Ndanga achitarisa mastatus avo ndikaona vakaiswa pastatus ndikati zvaringana izvi. Last week havana kuuya vakaenda kumabasa saka tisina kuvadaidzira. Saka even muchechi mukaona vakagara vese, it's okay. Ati blessing atokuda wamwe baba. Zvinochitarisa nekusvika wawakaitwa watokundwa nechikomana ichi. Chatobvisa pfuma iwe hausati wabvisa kana 1 rand. Hauoni kuti unoda kugadzirisa. Patinosimudza vana vaita zvakanaka, it's a reminder kuvanhu vakuru kuti pane zvatisati taita handi tinogadzirisa. Yemukuru hatizodaidziri. Tikazokudaidzawo uine vana 3 kuti wabvisa pfuma, hatikazoite matiri ekunyatsisana kusvika makadaro. Iyoyo inongoperera kumba kwamufundisi. Tikazoudza here vana vakomana vana panashe kuti titi baba ndiki havasati vabvisa pfuma vamboonekwa kuchitamba kumensimevezvipi kuno. Hatizodaro, tinongodaidzira vana blessing chete. Imi kana magadzirisa makorection haisanyanyozodaidzirwa kuti vagona ese makorection ndiwanani. Zvako dzagona betsi dzese ndiani kana dzanyorwa kekutanga. Makorection aiwa pakati pako naticha. Saka neniwo ndongoshandisa nzira iyoyo. Hatina kumbonzwa ticha kana chikoro chaizoti agona makorection ese ndidiki aiwa
kana wambogona macorrection yaapakati pako naticha. Saka vasati vagadzirisai zvaitwa nablessing naprimrose. It's a reminder. Anditika, it's a reminder yekuti kana tiine macorrections tidini yedu tigadzirise. Anditika, saka zvinoteera tichakuudzai masvondo mashomano anoteera. Tivapemberere vachigara pasi. Thank you, young men. Be blessed. You can take your seat. Hallelujah. Kune vamwe vana mai vakagara muchechi vasina kumbobvira vadaidzirwawo toti zvakiri primrose. Vakangomuka vavepo tozobvunzwa nevemurani kuti koi munogara pabera. Kana vakaita maenderei iwayo hazvina kuipa. Mukana uripo kutenga keke, motenga marings ndokudaidzira. Ene musi uyoyo anditi mai masuka uyai kuno ndinongoti Susan ndokudzorera pausikana kuti ungoitawo a feel good kaya kausina kuzowana tikadzoreredze naye. Anditika saka kana uchida kudaidzirwa mukana uchiripo anditika hapana vanozombosimudza ndichiti ndoda kusimudza mai moyo vauye kuno ndozoti vamuchadaiwa ndokuvadaidze nezita kuti can I call sister Rumbi to come to the front. Ndogadzirisa kuti ka feel good kawanikwa naprimrose ungokawanawo even pamazuva ako ekwegura kanongonakidza futi. Anditika good. Zvinonakidza hazvina kudaidzirwa pamberi pavanhu kwakafanana nemari. Mari ivhi ukaitirwa na 12 AM inongonakidza. Makamboona iro tukati munhu uya utore mari amboti ndiri bhizi. Makambozviona izvozvo. Munhu akamuti uya utore mari andosvika ipapo manje patikataura zvinozoti ndiri bhizi ndichaona mangwana. But kashoma kunzwa munhu anoti ndichaona mangwana pamari kana yatongodzi iripo. Munhu akutokuenda ipapo naye. Vangani venyu vanoti ndikanzouya utore mari ndoti ndozouya kuswera mangwana. Kashoma. Vanhu vanokurumidza kuuya pamari naye. Maleaders ose as per our calendar ngatisanganei musi weSaturday. But maleaders, is it not a more advantage Friday evening and Saturday? Friday evening will be more better. Tongoita Friday evening. Vamari maleaders, my head of department and my leaders out Friday evening is better than Saturday. Ndirachidzika nekusungura maoko. Sateta Friday evening andika. Alright. Saka toti Friday evening pano pa church then we meet. Aitikakwanisa tese kuita make sure that 6:30 we are here. 8:30 we are going. Just 2 hours. Tikasvika na 7 tinozviremedza. Ngatikurume. My leaders ose must good leaders. My departmental heads, God youth. Tese tiketi pano. Tiite meeting yedu musi Friday manheru. Inotiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Patiri kutora commitment ndikutore kutouya nazviziviso roti handisinoparidza ndine zvanoda kuita masi. Saka kuwanza zviziviso kuti vanhu vafile kuti mari yedu yekombi yashanda ndangoti garewo muchechi. Handizve wakambopinda here madhokota obva wataura 2 minutes obva ati uri right hapana chokurudzwa dzokera hapo vati 400 yamukipe. Akambobata-batawo akamboisa chiya chemunzeve akambobata-bata pachest akambobata-bata gumbo unofila kuti mari yako yashanda but akutya akati you look good go back. You feel kuti andashandisa mari yako zvisizvo. Saka ndiri kumbopa zviziviso. We need to find a strategy to make this war full. How many enjoyed it on Friday? Payanga yakazara. Makaona kuti even chando chakaita chishoma because it was full. Ndakacheka yakataurwa naDr. Ina
our regional leader, for why to just bring one. And then ndiri kufunga kuti nekuwanda kwatakaita, each one akaisa effort to bring one person per month. We average 500 to 550 every Sunday. Tikati this month muna bring one. That's 500 times 2. And then next month you bring another one. We only need 4 months or so to church in a fully paid. Growth, it's not a natural thing. It's a thing that you do with mind, with soundness. Kukura kwebvudzi kuri natural. But ukasadya Mose vanganya vakabona munhu ane kwashi bvudzi rake neriraiti. Saka kukura kwebvudzi hakusi natural. Paya kamune muchirowa mapoints paya mukutokudza bvudzi. Saka it's not natural. So growth, it's upon us. Kuwanda kwedu kunokonzerwa nesu. Anditika tisu tinoita kuti church ikure. We want to embark on 1 month, one recruit, 1 month, one soul. Mirai pay multiplier effect. Inoitika kudaita mu 1. Ndichashandisa mafamilies anenda funga nezvavo. Vamasuka. Masuka vakadaizwa namai Mkangi. Waona status ya Mai Mkangi vachigara mumba mavo kwakutarisira pati mune musikana wamaitarisirei profile picture ya tenant. Vatarisa profile picture ya tenant pavaona kuti kune FM kuda kuchona. Vauya iwo Mai Masuka. Vakabva vazounza murume wavo. Saka vamasuka vakainvitwa namai Masuka kuti vazoita vice chairman. Because aiva kandochokwanika Mai Masuka ndo vakaona post. Vavashare, saka you invited Mzarara. Saka Mai Masuka vakaita give birth to one person. Naturally, Daniwa, Tawana, Nataropa Fat. Mai Masuka vakainvita vanhu 4. Avasati vapedza vakabva vanoinvita Manhivi Junior. Manhivi Junior handisiti akaudzwa mukadzi kana murume, vainvita umwe wake. Vaina muno vapane mufundisi vawapari kuti tiite vhangeri riyani. Vapauya mupi namunesu. Chechi iri kungokura patouya youth leader. Muri kutenderera. Kwavo vazonodaidza futi Manhivi Senior. Handisi kuti mukadzi rekana murume akainvitwa. Auya Manhivi vauya futi nevana vake. Onai how big it is now. And the rest of my departments. Social media, website, varaona vavanyabata. Vanyabata vawanifonera. Vanifonera vawauya. Wauya vawanotora Manyabata wainvitwa navanyabata. Kuti wauya uzotungamirira media marketing team. Manyabata pavakauya vawainvitawo vana vavo vatatu. 5 pakaipa. Tatone vanhu vakati 7. Namaini vechi 8 vadaro vanyabadza vasati vapedza vakabva vanoinvita Professor Mupembi wakati nonono mufundisi wangu Wapembi vauya nevana vavo 2 vanorora futi chechi chiri kungokura vatora muZimbabwe uya naye pana chechi iri kungokura vapedza vaenda futi vanotora vana ruzvidzo i1 advert ichiri kungounza vanhu vanotora futi vari zvidzo namai nevana vavo 2 vari zvidzo vaonouya futi nehama dzavo urikuona kuti the chain is long. So if you invite, ndinokupa example yekuinvita muchi 1. You see what I'm saying? Vanyere mukabva watiinvitira vamoyo kuti ivo kana vakuzobuda mubhodhi vamoyo usara vachipinda.
family. Because one family will invite another family, and that family will invite another family. That's how we can fill in all the spaces. This is Navana. Yengerera baba. Kwaba wazouya nemwana futi nemuroora mutakiwa juniors vakakapera. Saka the church grows if we invite others. It's our duty to invite others to church. Saka this month, July, tanonoka kutanga yasara 1 week. But ndoda kuona kuti how many people are going to be faithful. Just invite, and put in number street, invite one person per month. Ibasa rakaomerero. Kwetepa that pechi per month. Sakurot July no invite one. August one. September one. November, October one. November one. Saturday 6 months. Saka ukamwe invite wako 6 wakapana mwedzi watopedza. Andiria. Tichana uzotipatinosvika December. Tono to how many people would have fulfilled the mandate to invite at least 6 people to church. Even akambouya 2 weeks akazazodzoka. But papa wani zvinoda uine gumbo rakamboenda kujimu unorisiya pana. Hatidi kuzoshandisa our first aid kit kubhandeja your ankle. Amen. Mwari ngavatitire zvakanaka. Right, it's the perfect time that we were waiting for. Mwari vachititira zvakanaka. But I'm very serious on 2 issues. First one, kana wapika slot yekunamata, wake up and pray. The second one, you must invite a friend, one visitor per month. Kana chiroto chakupidza kombi, kana chiroto chakukonvinza, kana chiroto chaita sei, but just make sure kuti gore rino pani kutsvaka kuropafadzwa. Ndinounzawo 1 person per month, 1 family per month. If we are times 2 this church, won't it be nice? If we become times 3, it's super nice. And somebody gavatitire zvakanaka tisvike ipapo. Anditi nhasi toda kutaura nenyaya yema-altars. Ndauda kutosvika kusvika. Praise team, in the next 5 minutes get ready. Toda kutaura nenyaya yema-altar. Muri yaunorarama iwewe semunhu ine ma-altars. Family yaunorarama ine ma-altars. Ndiverekere Genesis chapter number 33.
Ndiverengerewo Genesis chapter number 35 verse 1 na Matthew chapter number 5 23 to 24. Let's stand up and sit down. Just stand up and sit down. Stand up, sit down. Thank you. Taumutsa vakarara. Gona asina kusimuka ari padhuze newe. Iverenge. Genesis chapter 1, chapter 35 verse 1. Zvino Mwari akati kuna Jakobo, simuka ukwire Bheteri undogara ikoko, uitire Mwari aritari ipapo. Iye akazviratidza kwaari panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Dzokororai kuti akazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako. Iye akazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Mama Shona ngaiverengeke. Iye akazviratidza kwauri. Iye akazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Amen. Ndoda kuti mubate kuti first part yakaita kuti Mwari appeared to Jacob at the place of Bethel. Ndopaiona vatumwa vachikwira vachidzika. Saka Mwari vakuti chidzokera panzvimbo imwe chete iyoyo yandakazviratidza kwauri unoisa aritari. Iverengei futi nechirungu. Genesis 35 verse 1. God said to Jacob, "Get up, go to Bethel and settle there. Build an altar there to the God who appeared to you when you fled from your brother Esau." Say, Tesegati fled. Kutiza. And Matthew chapter number 5, 23 to 24. Matthew 5 verse 23. So if you're offering your gift on the altar, and there you remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled with your brother, and then come and offer your gift. Amen. 35 verse 2. 35 verse 2. Genesis 35 verse 2. 2. Verse 2. Ipapo Jacob akati kumhuri yake navose vakanga vauya naye, bvisai Mwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo. 3 yacho. Tisimuke tikwire Bheteri, ipapo tichaitira Mwari aritari, iye akanga aineni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Hallelujah. Verengana chirungu. Genesis 32 verse 2. So Jacob said to his family and all who were with him, "Get rid of the foreign gods that are among you. Purify yourselves and change your clothes." Hallelujah. Kuna Matthew yati kana makupira chipiriso kuna Mwari mukarakarira kuti pane zvimwe zvakaipa zvamunazvo, tangai mazvibvisa mozodzoka mubayiro. Jacob ari kutaura pahama dzake akati, Mwari vanditi ndiende Bheteri tinobayira zvibayiro chakanaka, nekuti akava neni pakufamba kwangu kuenda kwanapani ndisina chinhu, ndadzoka ndane zvinhu. Asi tisati tanobayira chibayiro, ngatichibvisai zvimwari zvatinazvo neuipi hwatinawo, tiwane kubayira chibayiro takachena. Patiri kutaura nyaya yemaotas, hatigoni kupwanya maota aripo kana urwu hwedu husina kuchinja. Pane some form of level of righteousness inofanira kunge ine munhu paanoenda paota. Haugoni kuenda paota wakazara netsvina. Pane some moment of purification that you need to do to set up an altar. Kana taakuenda pamberi paMwari tichinobautaurira Mwari zvatinoda pamberi paMwari, we have to have some level of righteousness yatinayo inotitendera kusvika pamberi paMwari tichigamuchirika. Mhuri dzatinorarama madziri nekwatakaberekwa kune maota. You are what you are because of the altars that were set by people before you or by yourself.
yourself. Mukatarisa mhuri imwe neimwe ine ma-altars ayo ainoita, whether actively participating in an altar or passively participating in an altar. Mukatarisa mhuri imwe neimwe ine a certain trend yekurarama nayo, kana yemafiro kana yemararamiro. Ma-altars ari kuexista mumhuri. Unoona kuti kune imwe mhuri yekuti hakuna ane motikari mararamiro avo, kwoita imwe mhuri yekuti hakuna anogara zvakanaka mumba mararamiro avo, kwoita mumwe munhu wekuti hakuna ane mufaro. 3 sisters pavanosangana vane vachitaurirana one thing. Ma-altars mamwe acho ane chekuita nemafinances enyu, kureva kuti mhuri imwe neimwe ine payakatarirwa napo pekugumira kunzvimbo dzezvemweya, kana kunzvimbo dzemafinances, kana kunzvimbo dzemamarriages, kana kunzvimbo dzeutano. Unoona kuti rumwe rudzi runosafa neBP, rumwe runosafa neshuga, kureva kuti mhuri yamunorarama mairi ine zvainoreva munzvimbo dzemweya. That's why toro kuti Bible raiti rikasangana nemunhu raibvunza kuti baba vako ndiani, kureva kuti baba vako kana vari idhoo vaizikanwa nemazikanure avanoita, kureva kuti pakati pedu kune dzimwe mhuri dzakaberekwa mumhuri dzine ma-altars eslavery. Kunyange mwana akaberekwa mumhuri yakamisikidzirwa utapwa, akatadza kubvarura blanket neutapwa, anorarama muutapwa. Even kuchikoro achigona haagoni kuzorarama semunhu anogona chikoro. Why? Mhuri yakarambidzwa kurarama mararamiro iwayo. That's why you need to explain kuti ndingaigona chikoro, but haana kwaakaenda. Haana kwaakaenda. Why? Kune altar yakasimudzwa yekuti Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati, and the altar can be a pledge inoitwa in the spiritual world. Zvoreva kuti Jonathan anowirirana naDavid. Iye Jonathan David ari muvengi wababa waJonathan. Zvobva zvanzi hakuna here pakaitwa altar yeropa, covenant of blood, pakati paDavid naJonathan. Mephibosheth paari kuenda kukingdom ari kutakurwa nealtar yakaitwa nababa, ichimubvisa muurombo ichimuendesa kukingdom. Why? Iye murombo, but mumhuri yaaberekwa makaitwa altar inoramba urombo. Saka urombo huri kubviswa nealtar yakaitwa nababa vake. Kureva kuti kana baba vako vakaita altar yenhamo, kunyange ukaenda kumafura mhepo ukanoita munhu ane substance, altar yenhamo inokutera ikoko yonokutora yokudzosa. Mephibosheth akatakurwa nealtar, a pledge yababa yakamutakura ichimubvisa. Vana vaEli, the priest, vakanga vaine altar yakasetwa mumhuri as mapriest. But ningaenda botaura iyo yekuti kana maakunoseta altar uye muchigara mualtar, you need to have some form of righteousness. Vana vaEli vakabviswa paaltar yeuprisita. Why? Upenyu hwavairarama hwakaramba kurarama mualtar. Eli akava baba benzi. Wanambotaura paya baba vakapusa vanotadza kuchengeta altar yeuprisita. Why? Varegedza vana vachirarama zvavanoda. Kureva kuti unhu hwako iwehu hunogona kuputsira vana altar kana kusimudzira vana altar. Saka masikati ano toda kunochinja ma-altars atakashinga akaiswa, mamwe atisinganzwisise. Totaka kuseta ma-altars atinonzwisisa isusu. Remember, an altar is not a temple. A temple is a sign. The actual altar are the words that are spoken on the stone. Kureva kuti chinonzi altar haisi nyaya yekuzoti pazoitwa dombo kana paitwa chibayiro, but mazwi ari kunotaurwa
vanouraya munhu vanoseta altar yekuurayiwa kwevanhu, ende pavari kunoita macovenants vapachiurayiwa munhu, iwewe ukazokura uchirarama mufamily iyoyo, you need to live in the concept of that altar. Remember, paakunoseta altar paBethel, ukaiverenga uchitsikana na Genesis chapter 37, ndo pari kunonzi Mwari vari kunokonfema mazwi engirozi yakataura ichiti pana 32 patinoverenga ichitaura ichichi wauchanzi Jacob waakunzi Israel, mazwi iwaye anodzokororwa, Jacob achiisa altar pa35 kureva kuti kusawirirana kwake naEsau nekurwa kwake naEsau kwazopurifayiwa paaltar yepa35 apedza kuyanana naEsau pa33. Muri kunzwa? Paari kunosangana nemukoma wake, the embraced and the kissed, kureva kuti paakunochinjwa zita kunzi Jacob achinoti Israel, ayanana namukoma haasisina munhu waari kurwa naye, yataverenga kuna Matthew, kana waakunoisa chibayiro chekusimudzwa tanga wagadzirisa zvisina kunaka kuti zvirepo. Saka paari kunogadzirisa ukama hwake naEsau akunokonfemwa saIsrael. Paari kunokonfemwa saIsrael, vana vake vese vari 12 vakunochengetwa nealtar iyi inotaura kuti you are blessed and you are favored. Andika kureva kuti vana vake vese vari 12 nevana vavo vakurarama mualtar yeblessing isinganzi vana vaJacob but vana vaIsrael, kureva kuti ene altar yemhuri inogona kuraramiswa vanhu kana kuparadza vanhu depending nekuti aiseta vacho anozivei uye anofungei. Ino zvichitaura kudaiwo kune vanhu vasiri panzvimbo yavo, kwete nekuti vane chavakakanganisa, but pane maaltars akasetwa nevakavatangira kugara, but pavakaseta maaltars vakamaseta in such a way yekuti ukashaya izwi raunotauura uri kurarama mualtar yausina nzwisisa. Panambo mukavanero muchinamata, mweya mutsvene anga achimudza kuti kune vanhu vari kurarama mumatinoti maspiritual mweya yenkosi vakawandisa. Why? The devil has set so many altars kuAfrica ane chekuita nepoverty, ende vanhu vazhinji vari kutenderera maaltars imo. That's why even ukatenga mota inofa, ukada kuita izvi zvinobhenda, ukada kubata ichi hachifamba, mukadanana 2 days muri kurwa, mukafambidzana 4 days muri kumba, chii pakasetwa maaltars angakunopwanya. Totanga kuseta maaltars manyowani. However, pandiri kuti nhasi we are raising new altars, we are putting new altars. What are you going to say on the altar? It counts much, because paupiwa mukana wekutaura, Mwari vakuvhurira suo rekutaura. Vanhu vaviri vakapiwa mukana wekutaura. Mwana waHerodias akati musoro waJohn the Baptist. Solomon anoti wisdom yekutonga vanhu venyu. Hazvirevo kuti Solomon akanga asina vavengi, asi pakapresenta mukana wekutaura akataura zvine substance. Saka patiri kuenda paaltar mangwanani ano, hatisi kutsvaga vanhu vari kupwanya altar vachitaura nothing. What are we going to say on the altar? Because ndikati izvezvi taakupwanya maaltar, taakuseta maaltar, ndichaita vamwe vanhu vanoti nyasha dzandanamatira svondo rese vodzitambisa, votadza kutaura chinhu chinosustaina the next generation, otaura chinhu chisina zvachinoreva, nekuti chakuzotaura nhasi ndochatakurarama nacho, chakutaura chacho chine musoro here. What are we going to say? Pataakuseta manew altars, what are we going to say? Chii chataakutaura pamaaltar ataakugadzira nhasi, tiri kutii pamaaltars ataakutaura nhasi. Pakusangana Jacob nemutuma aigona kutiuraya Esau, but Jacob ari kuti bless me, andidika ari kuti ndiropafadze, kureva kuti patiri kuita encounter naMwari, tichipinda muholy of holies, tichiseta maaltars, we need to say something. Kana paine akarara muudza kuti haisi nguva yekurara
kurara. Patiri kuseta maorters, patiri kuwana mukana wekutaura. What are we going to say? Because remember, unogona kusangana nemunhu womubvunza kuti unodei otaura chinhu chisingashandi. I've met so many people by robots, and you ask him, what can I do for you? I need money for cigarettes. How many have met people from the robots? What do you want? I want money for food. He's not looking for a job. He's not looking for a house. He's not looking for a life change. He wants to eat and be full for the next 3 hours. He wants to smoke and that's it. He's not asking for anything to change his situation. He's asking for something to continue his situation. And to continue our situation. We want to go to the altar to transform our situation. We don't want to ask something continue our situation. We want to ask something to change our situation. Mabana atira kuya kuzotitenderere pamberi. Regaita semuda parobot. Akuti ndipei focha. Ndipute ndiri pano. Ndipei chikafu. Ndipute ndiri pano. Itasemurume bofu. Anoti na Jesu. Ndingakuitirei. When the time of encounter comes, say something. Nobody did not have to do one. Anakuti ndipei makonzi ayo. Something that transforms his situation, not something to continue in his situation. Don't ask for continuation. Let's ask for transformation. Let's ask for change. Let's not ask for continuation. Situation but kumbira chinu chinoko chinja situation. Baba ndiwoni. Remember, Paari receive a sight. Arikuvato vapa gate. And achatoki pagate. Why? Unozati pane can encounter. Pane inonzi divine encounter. Uchiseta order. You don't need to say something that makes you remain the same. You need to say something that transforms you. Ukadata mBhayibheri Mwari vachisangana nevanhu vakawanda. Umwe nomwe aitaura zvaitaura. Umwe anosvikirwa ari patsime obvunzwa kuti ndingakuitirei zvikanzi handikoni kuzvidivisira mutsime. Kureva kuti he was not asking for transformation. But we want to set an order. We want to say something that is completely going to change you. Change the structure of your family. Change the structure of your children. When I was praying, Mwamchena akandidzidzisa kuti nhasi kune vanhu varifana kukumbira change. Not kuti iyo zvizvo ndine munhu wandinaye ari kuti mufundisi ndoda ari kugara mu1 room ari kuti mufundisi vataurisa zvemu1 room ndauda unoroja 3 rooms uchingori roja. You have not changed your situation. You have transformed your situation. Can I repeat this? Kana uri kuroja kapatiri kuti maorters taakutaura zveownership hatichatauri zvekuti unoroja hombe. Muri kunyandira tiri kutaura chinhu chekuti kana chauya Mwari akuchinja muri kwete pauri but even for your children. Kana vachazochinjawo maorters during the time of prayer ngavachinje vachitangira pa2 kwete pa0. Ngavachinje vachitangira pa2 vachienda kumberi. Amen. Unoona kuti Jacob anga akazodzwa akanzi Israel. Judah mwana wake akanzi uchavashumba. Mumuri make mukabuda Jesu. Kureva kuti it was going from one altar of hierarchy to the other altar of hierarchy to the next altar of hierarchy. Yeah. Kune vanhu vandikuda kuti mangwanani ano Mwari akatitira zvakanaka. Pane zvinofana kuchinjwa. Kana iwe wakatizira mwana wako atizire. Kana iwe wakatanga uchifamba netsoka iye hafambi netsoka. Pane chinhu chinonzi paradigm shift kuti panapa Mwari vachinja zvinhu zvinoonekwa kwete kuchinja zvinhu zvekuti tiri kukontinua nesituation. Panochinjwa order, panosimudzwa order haisi yekuenderera mberi. Order yekuchinja. Unoda ndinofarira munhu anonzi Hana anoseta order, anoita pledge yekuti Mwari ndakupledger wandichazvara. Ukaverenga pane masimilarities
aripana Samuel na Jesu ari direct ande scripture bata pen nepepa yako nepepa rako gondinyorera ma scriptures ari Mwari ari mubatsiri wako. Uda kubatsira umwe munhu kuti anzwisise kuti zvatiri kuita izvi hatisi kutamba. Ukaverenga 1 Samuel chapter number 2 verse 26 inoti 1 Samuel chapter number 2 verse 26 inoti, and the boy Samuel continued to grow in stature and in favor with the Lord and with people. Same scripture as is appear pana Luke chapter number 2 verse 52 yot, and Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and favor with men. Kurauti 1 Samuel 2:26 na first na neyo iri kuna Luke 2:52 dzinonofanana. Do you draw similarities between Jesus and Samuel? There's one similarity between these two guys. They said they did not belong to their parents. Mary and Joseph did not enjoy Jesus as a son. He came through them and he went to save the Lord. He did not stay with them for their personal gain. Ukatarisa Samuel, when he was born, he did not stay with them. He came for the kingdom. They did not enjoy Samuel as a son. Vakani venyu vakamboona that revelation kuti Jesu haana kuenjoyiwa na Maria na Josefa semwana. Samuel haana kuenjoyiwa na Elkana na Hana semwana. They came for the kingdom. Kuda kuti patiri kuseta ma-altars, mamwe acho anouya achi aine a hierarchy more than what you think. Pavakunotaura areka ukatarisa murume anonzi Jacob paari kunoseta areka paBethel akutonovaka chechi inoshandirwa naMwari. Up to day at Bethel there's a church. Israel will never survive without a church in Bethel. Up to date there's a church in Bethel. Kureva kuti pandiri kutaura newe kudai, don't underestimate the altar that you are setting today. Don't underestimate the sermon of today that I'm now defining a generation of my own. That's not it. Can I come back to you? Abraham was blessed. He used to set altars left, right, and center. Genesis 12 verse 7. The second thing, anisa altar. Arimunzira achifamba anisa altar. Anosangana na Melchizedek opafute tent oisa altar. But that did not stop his son Isaac to be blessed with 100-fold. Saka ukaseta a right altar, vana vako vanotangira pa altar yako vachizovaka iri nane pane yako vana vavo vakawo iri nane kudarika yani yavavakirwa nani nababa vavo. Kureva kuti aJacob aAbraham aiseta ma-altars aichengeta Isaac akaseta ma-altars aichengeta Jacob akaseta ma-altars aichengeta the 12 Judah akaseta altar yakazosvika kwazvarwa Jesu. Kureva kuti ukaseta the right altar, your children can build up on the altar. Let's not build an altar inoremera vana, ngatibuildei ma-altars ekuti vana vedu vanobuilda more on that. Ma-altars ekwamwari haatsikiriri vana. Anotendera vana kuzovaka mamwe ma-altar pamusoro peyavavaka. Kureva kuti ma-altar ese aAbraham haana kurwa naIsaac, ma-altar aIsaac haana kurwa naJacob, ma-altar aJacob haana kurwa. But ma-altar akaisirwa mukingdom yerima, akaiswa kuti devil kingdom. Why? Jesu akauya kuzovaka nekupa upenyu usingaperi. Satani akauya kuzoparadza. Saka ukataura ma-altar at the other world anotsikirira vana. Why? Because they are intended to destroy. But ma-altar ekwamwari anosimudza vana. Why? They are intended to give abundance of life. Kureva kuti ma-altars
aunoitira vana vako anovabatsira kurarama zvakanaka. Maaltars, unotonzwa Bible richiti Isaac akachera matsime aAbraham akanga afushirwa. Kureva kuti ukaita chakanaka, ukaseta maaltars ekutenda, anobatsira vana pamberi kuwana pekutangira. But mukaseta makingdoms, maaltars epasatani, anoremera vana kuti varambe vachidzika pasi. Saka altar yekusevha nhasi hairwi nevana vako. Ialtar iri kuinoita uplift vana kuti vana vanozotangira paaltar iyi vachienda pamberi. Ndiri kubuilda vanhu vazhinji vanoenjoya more pandinotsinga mamepo, of which we are going to do it. Pane maaltars atoda kupwanya manje. Asi kuapwanya tosiya pakapwanyika, hapana zvakakona. Tiri kufanira kuapwanya toumba mamwe ane musoro, ane chekuita neremangwana. Muri kunyara ane chekuita nekuenda kumberi. Asi kumapwanya aripo tobva saka kuti pauri kunopinda paaltar, pandichakupa nguva yekunamatira manew altars nekuseta manew altars ari pamwoyo pako. You need to set something that has a meaning. You need to set something that has substance. You need to set something that is something that makes life be life. What are we saying? Do you know kuti life yauri kurarama izwi rakataurwa nomwe munhu? It's either you are the one who spoke it or someone spoke it. Unogona uri kurarama izwi rawakataurirwa uri mucheche kuti hauroorwi. Unogona uri kurarama izwi rakataurwa nasekuru. Mamwe acho mitupo inorarama nevanhu. Kana vanhu vakatanga kuti mapiramidi murarama nezvokuba, vanhu vachiombera maoko so kuti tese tiri mbavha, positive confirmation. And unoona mwana iye akangoona peni akaidaiwo atisa maoko. Even asingagoni kunyora kati mweya wacho wakapirwa kuchikuva vapinda mumunhu. Uri murume so kune mamwe matotemu ekuti kuona mukadzi even uine 27 years ukangoona ane 40 haugoni kugarisika, mukangogara muri vaviri murume nemunhukadzi unenge wautongodai makumbo. Mweya wechipfaripi, mweya webarika, mweya wekuve vakadzi wakapfeka. Unozombobvunza kuti uyu munhu waari kudanana naye aonei? Unoti aiwa hazvina kuona mukati, zvine mweya mukati. Mwanasikana kungoona munhurume so anoita smile kusekerera. Asikana akangoona mwakadzi unoona anochirume so. Vamwe varume so kungobatwa nekungoona munhu wechikadzi anosiya mari yese ipapo. Muda kudya mweya baba vaenda vakadzi 14. Saka that spirit inenge chikuti repeat it again, repeat it again, repeat it again. Ende kumwe kudiwa soka mamemo. Iwe wega ndonochibonzi makanaka iwe chibva wafara kuti vari kundiona usingazivi kuti kune rimwe mweya watete vakasvitsa vaboyfriend 200 vachiri panyika, iwe chiri pa7. Saka ukuti add more. Saka ndo mamwe materitorial spirit ati chifanira unokata iwayo. Haugoni uswera pamwe mweya kufamba daufurwa nemhepo. Kunera sekuti pamba hapana mhepo, unongoswera uchifamba. Muri kuendepi hauzivi. That spirit pese paunoda kuita zvine musoro unoneta. Pane mweya wada kutonamatira kuti kana uchiona movie unonzwa every statement. Vhangeri haunzwi, teacher haunzwi, doctor haunzwi. Unotobuda mumadhokta uchibvunza kuti ko mapiritsi angu akanzi ndimwe kaviri kana katatu, but movie unonzwisisa kuti foundation. Unoziva kuti kune the other inonzi misdirection office effort yekuti kune demoni rinoita misdirected vana. Unoona mwana ane 13 years akadaiwo brush kumeso, akaisa tiye, akapfuta bhutsu. Demoni rechihure rakakunda demoni rekuwe, rakakunda mweya wekuwerenga. Ukamuti verenga so after 2 weeks wapedza iri kuverenga, but kupfeka ani vachingopfeka akakumura akapfeka. Pane mweya iri kurarama muvanhu unofanira kudamburwa.
Dhimoni sore kuti rikati kwipa munhu so chazoti chi. Dhimoni rekudya chaiko. Kana uine mari hauzorori, unochikotsenga. Hauzorori. Hauzorori. Dhimoni rekusagara nemari. Kuno munhu kuti ukangobata mari kunorwariwa, ukabata mari. Pastor chavanofunga fundraising isiri. Kungoti mari yeyeni ndiri kuronda piwa mumwe munhu. Jehovha wataura neni kuti kune munhu ane 10,000. Ngaangoikanda kuchechi. Yotoya wakanda kuchechi pu. Haina kana basa rero. Why? Pane mweya wakakuti haubati mari. Pane mweya wakagara. And those spirits dzinobviswa neorder. Jacob aisagona kuzova a right leader or a right father asina kuseta order paBethel yekugadzirisa mafambiro ake. Vandiri kutaura kudai izvozvi kune mumwe munhu ari kufunda. Ndakudzidzisa. The main thing hakusi kudestroya maorder aripo. The main thing kuzoti kana taakuseta manew orders uri kuziva here zvauda kutaura. Do you know what you want to say? Munoziva kuti munhu anoenda kujeri nekutadza kutaura asina mhosva. Ukapinda ukasanga ukapi makamona zvinoita masecurity people akakubvunza kuti ndiwani, ukatanga kubvunda kana pabiwa ndiwe suspect anzi ari kutyei. Muri kunyanderana hamusati mambozviona izvozvo. Saka pane mweya maorders, those are spiritual covenants. Haabatiki nemaoko. Those are things of the spirit. They are only understood by someone in the spirit. Unonyatsoona kuti muri so muri yose ukada kutarisa kuti chii chiri kumbonyatsoitika unoshamisika so. Shamisika. Chii chiri kuitika panapa? Mararamiro iyi kune maorders anorwa nesu. Makapwanya here maorders aida kupwanya? Makabvisa here zvaida kubviswa? Makabvisa here mazwi akataura? Munoziva kuti chinhu chikataurwa over and over, even kuri kunyepa chinoita chokwadi. Mozviziva here? Chinhu chikaramba chichidzokororwa, even chiri chekunyepa chinoita chokwadi. Ndoda kukubvunzai, pane vanhu vari munhu handiti unogona kunge ziti senemi yako uri kana kunzi manii. Vanhu vakatanga kukudaidza senemi kana kuti vakakupa zita remadumhirirwa rikadaidzwa for more than 2 years, zita raunenge wakuzikanwa naro ndiri. Mune vanhu vanogona kunzi mhofwa, vanhu vanofunga kuti anonzi mhofwa, iyo risini zita rake. Why? Rikataurwa over and over, people get used to that. Saka kune mamwe mamhepo anothrive mumazwi evanhu. Remember, we kill the world or we destroy the world through words. We build the world through words. Saka my words are negative. Akataurwa over and over, they become real. That's why mtoona kuti munhu akanyeperwa nevanhu kari kasikana kane 14 years kuti wakanaka akapick up step yamodel aine 14 years, even hazoone mahobi haachagoni kuchinja. Why? Akanyeperwa akaadapta zvinhu on a line. Mumwe munobva anditi mufundisi hakuna here vanhu vakanaka. Hakuna munhu akanaka. It's only depends nekuti ndiani ari kuona uye ari kudei. Hakuna munhu akanaka. There is no one who is beautiful. Zvinongodipenda nekuti nyika yakati chii. Izvo zvine nyaya yecolonization. Munhu akaita katete anobva anzi akanaka. Why? Varungu ndo vane mari uye ndo vane mabody structure iwayo. Saka vanhu vakati vakanaka. Ukaita ine African woman akakomborerwa pachiuno apa achikomborerwa futi apa, unobva vanzi wakashata. Saka kana waona kunaka according to the English, haufaniri kukomborerwa mune dzimwe nzvimbo. Check panoitwa Mrs. World kana panoitwa Mrs. South Africa, uone kuti vakadzi varipo vakakomborerwa here. Unonyatsoona kuti havana kukomborerwa. But nekuti vari kusponsor vane mari havasi kutsvaga vanhu vakakomborerwa in those areas. Saka unobva vanzi munhu anenge aine gumbo rakati chaso rinenge kamuti ndiye anonzi Mrs. Iwe ukangoti bichana
watobuda pamwe. But beauty haisiri chinonzi beautiful zvinodipenda nepurpose, nekuti ari kuti beautiful wacho ndiani uye zviri kuda kuachivhei. You see what I'm saying? Saka chinonzonzi beautiful according to the word of God is the heart, not the shape, because shape maonere evanhu muri kunzana ndoita shape maonere echi evanhu ndikudavedza kubatsira izvizvi tikaenda tikatora vanhu vatema tikati ngavachuze Mrs. World aambobuda akati tumakumbo tatatasha kudai so chine chiri chivhindikiti chitsika nyoka. Chitsika nyoka ndikuti kana uri mutete ukatsika nyoka inogona kuruma, but kana uchirema mapounds ukaitsika haizorumi, musoro wacho unenge watotswanyika. Ndo pakazobuda zita rekuti chitsika nyoka, kuti kana vakungo pakawanikwa nyoka unzi daidzai mainini vakangoti tsa nyoka yako daiwo kuzobvisa gumbo, hai musoro apa chisina. So ndikuti this is how altars work. Ena mukatarisa kuti semhuri, every mhuri ine malines ayo. So ukona kuti tikasvika apa tichadai, tikasvika apa tichadai, tikasvika apa tichadai, tikasvika apa tichadai. But ndo atinombodambura tibude mutradition tirarame muna Jesu. Vanomwe munandiudza zvikanzi mufundisi pamaakutaura nyaya yemaota musakanganwa kuti vamwe vanhu vanogona kufa. Ndikati ndozviziva kuti kana ndakutaura zvemaota vanhu vanofa. Why? Patiri kudisturba mastructures amweya iyoyo haiendi pasina mhepo uye haiendi pasina fight. We are ready to fight. Muri kunzwa ndetaura hatigoni kudzinga mamwe mamhepo tisina kudhila nefoundation. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu.